Ndokuchingamizai zvakare vadiwa vateereri kuchirongwa chedu chamazuva ose kunhai pastor, pachirongwa patiri kubatsirana kupindura mibvunzo yatiinayo inopindurukawo zvakare neumbo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Vatanga kutibata nhasi mibvunzo yenyu munogona kuitumira kunhamba dzepawhatsapp dzinoti 0772918335 kana muri kuona pafacebook munogona kungoposta mubvunzo wenyu pacomment section, ipapo tinobatsirana. Mubvunzo watira kupindura nhasi ndoda kudara kuti ndanyatsonzwisa mubvunzo uyu. Unoti iwo kunhai pastor, sezvo zuva nemwedzi zvakasikwa pazuva rechina, hazvirevi here kuti ramunoti zuva rechinomwe harizi iro? Genesis 1:14. I think I have a slight understanding wekuri kubva mubvunzo uyu. Pane umwe anozvita apostle ndakanzwa achitaura iye kuti ramunoti sabata harisiro sabata because zuva nemwedzi zvakasikwa paday number 4. Saka the seventh day is not the seventh day. Sezvo zuva nemwedzi pfungwa yake yanga iri yekuti zuva nemwedzi sezvo zviri zvinoshandiswa kuverenga madays, izvo zvakazoya paday number 4. Saka riri kunzi seventh day harisiro seventh day, pamwe rinenge itori day number 3. Ndofunga ndokurubva mubvunzo uyu. Now it's very unfortunate kuti munhu anozvita apostle anodzidzisa achidaro kana kuri kubva mubvunzo, because I think ndakaona clip yacho paYouTube. Because chokwadi ndechekuti God does not need the sun and the moon in order for him to number days. Whether the sun is there or it's not there, God knows kuti iri day 1. I think it's so clear. And so tanga kuerenga Genesis kwasho, kanitanga kuerenga na zvakazarwa 22 verse ya 5. Zvakazarwa 22 verse ya 5. Inoti iyo, and there shall be no night there, and they need no candle, nay the light of the sun, for the Lord God giveth them light, and they shall reign forever and ever. They don't need the light of the sun, because God himself is. God does not need the sun to accomplish any of his purposes. Riripo risipo chiedza chinogona kungovapo panyika. Zuva riripo risipo mazuva anogona kutongoverengwa. Ndakuenda kuna Genesis kwacho chapter 1. Genesis 1 ndotangira pavhesi ane manje. Verse 3, and God said, let there be light, and there was light. Arisi zuva rikutorwa pai. Saka zuva riripo chiedza chinogona kunge chiripo. Zuva risipo chiedza chinenge chiripo futi. Tazviona zvakasonga. God said, let there be light, and there was light. And God saw the light that it was good, and God divided the light from the darkness. And God called the light day, and the darkness he called night. And the evening and the morning were the first day. First day rakavapo zuva risati ravapo. Chiedza chatopo zuva risati ravapo. Dima rakavapo zuva nemwedzi zvisati zvavapo. So God does not need the sun and the moon for him to know that this is day number 1. Because akatanga kutoverenga day number 1 zuva nemwedzi zvisipo. Akatanga kuti aya madekwana aya masikati zuva risipo. Aitonzi kwaedza amakuseni zuva risati rapo. So God does not need the sun to number days. It's unfortunate. The people now think kuti sezvo zuva rakasikwa paday number 4 saka kwakusati kwaane madays mumashure macho. Madays anotangira paday number 4. That's very unfortunate. It's so sad. Such a reasoning is so sad. Kufunga kuti Mwari anolimitiwa sekulimitiwa kwatinoitwa isusu sevanhu. God does not need the sun to number and count days. Aya mazuva arikutoverengwa zuva risati rapo. Inzwai munzwe. Verse 8, and God called the firmament heaven, and the evening and the morning were the second day. So arisati rasikwa zuva, but Mwari arikutoverenga mazuva. God does not need the sun in order for him to count and number days. He doesn't. And I muone pa verse 12. And the earth brought forth grass and herb yielding seed after his kind, and the tree yielding fruit whose seed was in itself after his kind. And God saw that it was good. Verse 13. And the evening and the morning were the third day. Apasati paane zuva. Iri zuva rakusikwa pa verse 14. And God said, let there be lights in the firmament of the heaven to divide the day from the night, and let them be for signs, for seasons and for days and years. Mwari akuchiisa zuva kuti isusu tigone kubatsirikana pakuzozviverenga. But Mwari anga atogara atudza kuti iri day 1, iri day 2, iri day 3, iri day 4. Pasina zuva Mwari anga atogona kuzviverenga, because he does not need the sun. The sun and the moon and the stars zvakaitirwa isusu kuti tichizoe kwadoka. Makuseni. Mwedzi yatenderera ka 28. Saka wamwe mwedzi mutsva. It's for us, not for God. Saka kana Mwari akutaura kuna Exodus kuti remember the seventh day to keep it holy. For in 6 days God created the earth. Parototorwa aya nyika zuva risati rasikwa panyika. Mwari saka maverengero akaita Mwari mazuva paday apa paGenesis 1 ndo aari kutaura kuna Exodus. Saka
iyo ingori nzira hayo yevanhu vasingadi kuteerera Mwari, vakuda kunyepera kufilosofaiza nekuita kunge vari kurizina. Hapana chekurizina apa. God does not need the sun to number and count the days. The first day is the first day as it was from creation and as God gave it. Zuva rakazongonotsvetwa pamazuva ari kutokontinya usiku nemasikati zvapo zuva risipo. Saka hapana chakachinja. Zuva rakangononzoga kuti richingobatsire isusu pakuzoverenga kuenda mberi. But Mwari maverengero akatoita mazuva ndiwo iwayo, haasati achinja, nanhasi ndiwo achingoripo. Toda kudaro zvajeka, Mwari achatibatsira. Amen.